You were supposed to pay this bill. And so that agreement to pay me what? Mai Jeremiah vorepwa nevarume vainyepera kunge vanhu vari kuda kuitirwa social media adverts. Ladies and gentlemen, kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV yandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe every update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. So ladies and gentlemen, nyaya ndauya nayo inyaya inoshamisa uye ichityisa pamwe chete nekurwadza moyo. So nyaya iyi inyaya yaamai Jeremiah avo vakabatwa chibharo kana kuti kurepwa nevarume 2 ava vanova ivo Tabo Blessing Dube ane makore 27 ekuberekwa pamwe chete naMartin Charlie. Varume ava vainyepera kunge vanhu vari kuda kuitirwa social media advert, asi nekuseri vaiva vaine imwe agenda. So pekutanga vanonzi ivo vakatanga vachiti ndeve Elite Driving School ndokunyepa mazita avo, vakaudza mai Jeremiah kuti vauye vasangane navo mutauni. Asi mai Jeremiah vasvika mutauni, varume ava vakabva vatanga kusadaira mafoni. Then nemusi wa 30 April 2025, these two men convinced mai Jeremiah kuti vauye kuofisi yavo iri kuEastleigh apo vaiti vane company inotengesa spare parts ematrucks. So mai Jeremiah vakaenda vachiti zvimwe kune meeting asi hazvina kuita sekudaro. So varume ava vakabva vatora mukana iwoyo kurepa mai Jeremiah. Varume ava vaita izvi vakati kuna mai Jeremiah, kana ukangoripota kumapurisa chete tinokuuraya. So mai Jeremiah vakakwanisa ivo kutsvaga Tafadzwa Chidawa uyo akazoita ma-investigations ake kusvika abata varume ava. So kutaura kuno varume ava vari mumaoko emapurisa kuWaterfalls, and pane imwe information iri kuti varume ava izvi vakazviita over 50 women dzavakabata chibharo. So kana paine vamwewo vakabatwa chibharo nevarume ava, vanokurudzirwa kuti vange vachinomhangara kumapurisa. So ladies and gentlemen, ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi, kuti uriwe mutongi gava unoitongawo sei, varume ava unovapa mutongo upi?